Kwedu muMabuja akanaka tauya dzanyasi nhau zuva rechisere mwedzi waChiwabvu mazuva 327 jobhosikara ari mujere 328 days pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Tiringe munhau dzanyasi dare guruguru rinoringana zvobumbiro romutemo constitutional court pachirungu radzinga WeMonzora nomapepa awo kuti waribeka nanyaya. Ipapa ragotoreketa kutoti tiribe mvumo wekuti tirekete nezvo zviri kuida kuitika zvosarudzozvi. Saka WeMonzora wakutoti iwo tiri kubenuka kuenda kudare guru munyika, high court pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei ipapa. Pokare nyasi vanhu vazhinji wavhunduka apo mutongi mukuru uri kumarava anga ari kureketa kuti Jeremiah Bhamu akapuwa mvumo yekuti apinde mudare munyaya yaMonzora iyi anga ari kufanira baunga arimo. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti wane zvipedza sei zvauri kutandazvo. Ipapa WeMonzora papera nyaya yawo mudare dzimhosvari wagotoburika wari kureketa kuti zvaitiwa izvi ndo zvematongero enyika zviribe nomutemo izvi, asi ticharamba tichimira kurwa kuti zviite zvakanaka. Rekai tione rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Kwai kuno vamwe vabereki vanomwe wasungiwa nemapurisa pachikoro choapwerecho Prince Edward. Kwai vabereki vangu vari kuda kubvunza kuti sei mari dzochikoro dzibhadhawedze dzaita kudando. Rekai tione kuti zvinopera sei. Vanhu vandoti mapurisa wekwedu anoda fani kusunga vanhu zvokuti wangadai wangowabisa apa wanga waripo, asi watoita zvekuwasunga chaizvo. Heno kuti wachazoitiwa sei tinenge takaringa. Tiri kufara kuti dare guru munyika muguto reHarare ragotoreketa iro kuti tsitsi danga rembwa pabodzi pona Julie Barnes waribe nyaya wakanga wabatiwa nomhosva gore rapfuura mwedzi waGunyana wachinziwo kwai wakagoita zvinhu zvisirizvo nokuratidzira kwawagoita munguva yodzihwa mupengo iya. Rekai tione ipapa kuti wanoita sei wakuru wenyikawo, asi tiri kufara kuti chokwadi chaita kuti wabuditsiwe watakaniwe mhosva dzawo. Hurumende yagoreketayo kuti kwai zvikoro zvinofanira kutanda manji kuseenzesa mazuva 5 pasvondo kufundzisa vapwere. Kureketa kuno zvimwe zvikoro zvanga zvichiri kuita zvokuchinjana kuti mupwere akauya nyasi svondo lino anoya mazuva 3, svondo rinouya mazuva 2, rinotera zvinhu zvakasoisiwa nguva yegumbiri iriya rodzihwa mupengo. Heno kuti zvava zvichiri kuitirwe ipapa ndipo munozoona kuti rekai vamwe vabereki vabhadhare hawo makutukutu chaiwo mari kuti vapwere wavo waende kuzvikoro zviri zvokunze kwenyika kana zvikoro zvakazvimirira zvega zvinofunda zvesvinu kuramba wachiitiwa muhembe wakadani nohurumende. Wamunangarwa wakabenuka nozuro uno wachibva wamhanyira kuti waende kuika iye Abraham Kabasa wawakaita gamba ronyika. Nyasi wanga waripo wari kumuika wachitoreketayo kuti vanhu vanofanira kuti waite zvinhu zvisvinu sezvaiitiwa naiye Abraham Kabasa panguva yehondo. Kwai vanhu endai kovhota kuitira muchengetedze sununguro rwakauya ruchiunziwa nevanhu vakaita sana Abraham Kabasa waiita basa rokubatsira vanhu kuti zviite zviri nani. Wanoita zvokuringa zvinoitika mumatongero enyika wakutoreketa kuti wamunangarwa wagoita kubatiwa nokunze kwemanja chaiko zvokutoti wakabva watoita kudhiniwa wabva wakasika kubenuka kunyika kwawoko. Kwai ipapa vamwe dzimwe nyika dzaiita kuonana naivo ana mambo Charles wamwe wachisangana nevakuru vehurumende wakaita somutungamiriri wehurumende chaiye prime minister pachirungu, asi wamunangarwa waindokaisiwa kuti wasangane kuita musangano nakatombokanyayi wachiita wari kundoita basi nomakurukota. Paribe chizvino. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakaita sei. Mabhazi oInterAfrica akutovhundutsa kureketa kuno kuti urambe uchitemba kuti rinokwira rikasvika kwariri kuenda. Kureketa kuno zvashamisa vazhinji kuti nozuro kuno rimwe rakatsva mugwagwa unoenda Bulawayo uchibva Harare. Nyasi kuno rimwe raitawo tsaona pokare mugwagwa unoenda Nyanga imikai
pakaita kunyangaliwa chaiko, palibe agoziva kuti chii chiri kuitika kana kuti chii chamboitika. Apa chiri kunyanya kurwadza nemabhazi mairiya kuti ese anga akazara wapwerewo chikoro chaiwo. Ndipo munotoona kuti palibe chisvinu, tiri kundoramba tichitenda yawe kuti palibe akuwara kana kuti atsvira mubhazimo kana kuti akuwadziwa, asi zviri kuita kunetsa chaiko. Rekai tigoona kuti zvinopedziwa zvakaita sei. Wakuru wehurumende palibe chawagoreketa nezvazvo kana kudini, tinoramba takandoringa. Vanhu vazhinji wafara chaizvo vari kureketa kuti magetsi aiwa tiri kumbodokawo nawo zvinenge zviri nani. Kureketa kwanyasi Kariba yatanda kubika magetsi anoita mamiliyoni emawati mazana masere 800 megawatts pachirungu. Apawo kuhange kuchiri kundobuda mazana matatu emamiliyoni emawati 300 megawatts. Pabodzipo nokumunyati kuri kubuda 15 kuita pabodzipo 1205 megawatts. Churu chibodzi nomazana mairi anoshanu emamiliyoni emawati. Toramba tichizvitenda izvozvi nokutoti wakuru wehurumende wagoreketa kuti takakumbira kuti Zambezi River Authority itibvumire kuti tibike magetsi akawanda kubva kuKariba kuitira kuti vanhu vedu vari kurima koroni yomuchando iya warime zvakanaka. Iyo koroni yomuchando muri kurangaridziwa pakare kuti inofanira basi kudyariwa iwo mwedzi uno watiri. Mukandopfuura mwedzi uno moziva kuti maakuita henyu kutamba nokutoti munokona kutadza kana kuboya chouwiri ipapo. Rekai tione kuti zvinenge zvakamira sei pakutekaira kuri kunenge kuchiitika muupenyu. Panonetsa John Mangunja wagoparura nyasi kamari kaoko padandemutande digital coin pachirungu kari kunzi kano mari yokuAmerica inotandira pamadhora 10 kuwanhu. Pokare makambani achinzi anotangira pamadhora zviuru 5 zvomari yokuAmerica. Rekai tione kuti vanenge vachizviita sei, nokuti vari kureketa ivo kuti kamari aiwa kanokona kugosenzesiwa nemunhu wese wese kutengeserana, makambani achiita pokare zvokutenga nokutengeserana. Chiri kundohwadza basi kureketa iko kuti munyika medu kana uno dhora ribodzi rokuAmerica rinenge rakafanana nomunhu ano mari, kunenge kuine mhando nomhando dzomari. Unokwanisa kuisa meiko keshi ino mari yayo yakasiyana nedzimwe, unokwanisa kuisa mubhengi ine mari yayo yakasiyana nedzimwe. Pokare unokwanisa kuisa imo mumari dzopadandemutande dzavamangunjadzi ino mari yakasiyana nedzimwe. Pokare unokwanisa kunge uchichinja uchipuwa musvo wayo iyo mabhondiya imari imwe. Heno mabi angu kuti munozvionawo zvichipera mushechere izvozvi. Tiruramba tichiringa mangwenjera wakakanhadzira aye palibe akazoziva kuti akanga aita sei. Ticharazongwa zvedu pamberi pa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei. Tinenge tichindokunyepai. Nyasi invictus wagotoreketayo kuti zvatakachera zviya pakasaika chizvinu chaburika. Tiri kufara kuti madhaka atakaboya kubva imomo kwaya ari kutiratidza kuti muno idi muno mweya no mapfuta ari bekuchikiwa oiri. Ipapo pokare wagotoreketa wakati kuno umwe mweya unonzi helium unokwanisa kusenzesiwa pokare munezvo muchini yamanji manji pokare no muutano nomune zvimwe zvakawanda wanda uripo pokare. Zvikadandi aiwa zvinoita zvisvinu, asi wagotoreketa kuti rimwe gomba tichagochera kuti tione kuti tinoboya chere mapfuta aya kana mweyayo panopera gorepa. Ipapa tatoona kuti kuhwandira kuda kumirira kuona kuti sarudzo dzinenge dzaita sei. Heno rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei. Toringadzo mutambo kwai England Cricket Board yagoreketayo kuti Gary Balance anofanira kuti abhadharisiwe makurukutu anoita zviuru 31 zvomapondo zvochoupenzi nonyaya yekuita kusarura ganda kwakaita kuti adzingiwe ikweyo. Tikuramba tichizvitenda. Heno kuti weZimbabwe wakanyanya mhanyire iko kuti wabva wamude zvokudando. Angaita kamutsepwende yache ngaaite zvipere. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kuno akazobva awasiya pokare aribe kureketa kuti chii chaitika kana kuti chii kundoerekana andoti ndichazvidaba zvokutambira Zimbabwe zvo. Ndokuita sei ikoko. Rekai hedu tione kuti zvinenge zvidini. Mutambo webhora Shisham yaita 0-0 noBoso Highlanders. Dinamo Dimbare
ikaitapo kare 00 no triangle wange yakakubiwa. Wana mambo okubulawayo vakaita zvisvinu hwende huno kuita kugwedza tutatu wange kwa 0. Aiwa rekai tione kuti zvinenge zvidini tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyika yeBotswana yagoendesa tsamba kunze kuchireketayo kuti nozuro kwagoita heno zvakaitika kumagetsi yawo, nyika yese ikabva yadzima magetsi panguva dzopakati pousiku. Heno kuti wanga wari kukonzeresa mbanani kuti zvidando wachiri kutsvaka kuti zviri kumboita sei, asi wabva watoreketa kuti tichibenhutsana nomagetsi edu, rekai timboona kuti tinokwanisa chere kumboita tichidzimira vamwe tichibatidzira vamwe tichidzimira vamwe, rekai tione kuti vanozvikona chere kuzvikunda. KuDRC kwai vanhu vapfa izvezvi mumafashamo pabodzi nokusvedza kwemadhaka kuya mudslide pachirungu, kwai zvaita izvezvi vanhu vanoita zviuru vanoita 400 chaiwo. Tiri kuramba chiroti mweya yawo dai yazorora murugare, dai yawe agobatsira nyika iyi kuti ipone mumakadandi, nokuti zvinoita kuramba zvindohwadza. WaJerimani wakonzeresa kukinya izvezvi kwai wagoreketayo kuti kana muchida tipei vanhu zviuru 250,000 250,000 pachirungu, vanhu watinopa mabasa kwedu uno kuJerimani. Vanhu vari kuda kuenda, asi hurumende yavo iribe kufara, iritoreketa kuti kana zvikadandika zvinokona kuita uvhiringa chaiko. Heno kuti charamba tichiringa kuti vanenge vachizvikona chere kana kuti zvinodini. Daiwo kwedu wapuwa mukana wakadandi aidi, maitoona mangwana pamuzindapo maJerimani po paita kuzara vanhu vakaita kuita mutsara chaiyo, kuita mutsetse kunge ng'ombe dzida kupinda mudhibhi wakamirira kuti wapiwa mapepa ekuti waende kumaJerimani. Kwedu vanhu vari kuda kutotiza, rekai tione kuti vachauwanawo chere mukanayo. Nyika yeLatvia yatsino vanhu iri kuita zvisvinuba pakuita kwairi kuita kuti hwarawa dzokurashia dzinyoresiwe bvunzo kuti dzioneke kuti dzinokona chere kuda nyika yeLatvia. Apa hwarawa dzagaritsa munyika iyoyo zvokutoti utosaya kuti kohokonai zviri kuita kudandi, vanhu vari kundoti zvisvinuba izvi dai mazvireka. Heno kuti zvicharekiwa chere kana kuti zvicharamba zvakadando, ticharamba takaringa. Wamwewo watsano kuTexas kwai waita kutora zimotika rawo kwaakutori dhiraivha rakananga muvanhu chaimo koorima vanhu. Imi zvakaita kuoma, vanhu vanomwe watopfa ipapa kunyika ikweyo, unotosaya kuti chii chaizvo. Apa kwai vanhu vapfawo, vanhu vaenda koitai, vanhu vasiriwo munyika yekuAmerika iyi, vanhu vari kutopoterawo kuti wauye kuboya cheuwiri. Zvakaoma, rekai tindoti mweya yawapfa irambe yakazorora murugare. Wemutambo anonzi Shirley Ann Fraser Price kwai agonzi ndiye mudzimai woita zvemutambo akaita uyani kudarika vamwe wese pasi rese. Aiwa tioramba tichizvitenda tichimuti makorokoto. Mukatikidzwa kanyasi, aiwa tikuda pazvokusekiwa, chikwata chedu muri kuziva zvechiri kuita, chiri kundoitawo kudzengereka. Heno peno ndokutetereka kunoreketiwa kuya kuti unoramba uchindotenderera panzvimbo yebodzi, hwii kukwira hwii kudzikira. Zvakaita kuoma, rekai tione kuti panopera sondo tinenge tindori papi. Tinoramba tichingonyepai. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, musena wanyasi, aiwa wagorongonda.